Pamusoro baba, pamusoro mai. Yashitangwa kuchinga nezvisangano maropa. Nguvada nezvipamutemo. Saka tinokumbira vana baba tusikazane mashaka mangu tuse. Chambo titaure mchana togona kupinda munyaya dzatakulinga kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudarika mambo munomuudza mumuonesa kuti anono apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwo unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi switi yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakacheruchumwe yakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandii ndikaita zvine zvishati zvangouya zvatoro mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvoshoka zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kuda toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku ova munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tokamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira kuya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, akaenda kutandara. Sabhuku ndozvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Wawo unoona achita kutamba nawo pamujaivhi nawo wawo. Iri leader iye. Ndipe nyaya iwe. Pamusoro wechingano. Ndinoda kubatsirwawo pamurume wangu. Magariro atinoita pamba anondishungurudza zvakanyanya. Ini ndiri murwere womwoyo. Ndinodonha. Vanhu vangu havasi kuenda kuchikoro. Murume wangu haagari pamba. Ndinoshanda gore negore chandinowana hapana. Ari pakundishungurudza chietedzwa nezuva rekundiroora. Saka ndati mundibatsirewo ipapo. Wanyatsopedza kutaura. Wozi ukasapedza paanotanga kuporomoka. Atara nyaya kushungurudzwa, dai manyatsotsarangura kundishungurudza. Ndishungurudza anoyati ndinova pamba. Anotora zvinhu zvangu zvipamba zvandinoenda shanda zvandarima, achitora achitengesa achienda kuvakadzi achidya mari yangu. Chandatsvaga chese ndichitsvagira vana anotora achinoita zvaanoda. Ukakwanisawo kuda kumubvunza kuti ko zvino zviitirei, ane mashoko anotaura pamusoro pangu. Popapo mwana munoya this time nguva ino mune muchibva kuti anotaura kuti jaira urombe murume wako kana ndirombe jaira. Kana akanorara kumahure anotaura kuti iwewe nyangwe ndibva unorara nehure ndofanirwa kurara newe panguva yandiri kubva kuhureko.
Iye zvino vatova netumanza vagari pamba havadyi chikafu chamo vanogara kusaiti tozvati toda kubatsira wazvinzwa kaizvo ngegopa pamusoro ndingangoti zvekutaura ndichitanga ndambopindura zvavataura zvauri kuti ini vana vangu vazoenda kuchikoro ndina mwana asiri kuenda kuchikoro kumarisiti ndinaye akabhadhara chikoro mumwe wacho akatopedza kunyora grade 7 mumwe wacho izvozvi anotogara nambwe anotoenda kuchikoro vamwe vacho atogara navo vaviri vanotoenda kuchikoro zvekuti ini ndinotora zvinhu pamba zvavashanda ndichienda notengesa ndichita zvandii handina nachinowana ndinotori nomuvhana wavo wandikavarora vainaye mwana wavo ndinotogara naye kana ava vakatotorwa nana atezvara vachitonzirika tombena navo kumba kwavo muvhana iye nditori naye pamba uyu ndakanzi nanambuya handifana kumutuka handifana kumurova nenyaya yekuti murwere saka nenyaya yekuti ndakanzi handifana kuvatuka nokuvarova zvavanozondiita zvacho zvimwe zvacho zvinosvika pakundirwadza shuwa ini girlfriend ndaanavo pamba pari zvino pastage yegirlfriend ratodarika gozi ndakatorora nenyaya yekuti adzimai vangu ndane nguva pasingani PaBonde Akanaka mamhepo atamuke baba sambaba mudzibaba muprofiti vazwi mweya kugerese mwana amsorosangamisa kubva kudzokera pandakaita apa ndatakati pai kusvika pari nhasi anaumira kufamba bonde harisi kufamba mumba hamuna chirimo vana hasi kuchengeta ezvavana kuchikora havasipenda chikafu pamba hapana kugara pamba anongodzirwa agara pamba kupai hana musi wakavharira kanawo iyo kashamwari yangu unondebvunike dzako changamira chinhu chiri kuwiswa nevanhu ndoshonga abuditsire pamusha wangu anditi uyu mudzimai wangu akanditi inini ndibatawo taimu yekuya kumba ndinobata taimu yekuya kumba ndinoita basa remaoko ndinovaka saka ndakabuda ndinoita basa uyu adaundora ndiri pava torarama sei saka zvinhu zvavakutaura kaizvi zvazvinhu zvokugadzira poindi yavo yavakuda chaiya ndiri kunzwa haisiri yerutaurwa muno ini poindi yandiri kunzwa ndeyekuti ava vari kuti tigova nezvinhu sokubvira kumashure saka havazi kutaura kuda kungondigadzirira nyaya saka vazazisire zvavari kuda pamwoyo pavo wezii zvezvo zvavari kutaura chinonzi bondeka pamusoro ndakutaura muna nambo hazvina basi wezi ndakambotaura pamashure ndakazotsurwa nasekuru chinzi atezvara vati waitaura chitudzi saka ini ndakutaura chinonzi bondeka kufadzana vaviri muchiwirirana wakaona mabi ako ane mamudzi atinambochinja mamudzi yako ndakambotraya kubva mazuva ekutanga dzamani anatsakuona kuti utabonde nedanda mukadzi unoita unoti utodhonza ndichamwanga ndito zvakati dzamani papfungwa dzangu zvabuda ndasiyanawo nazvo ndaimbedza nopandirogona hande unoteswa zvati vana chivi vakaramba ndakaenda ndegari pamba ndotoyo nonguva dzimwe nguo ndinotongodokererwa ndichiita basa rangu saka pani zvino hamino chavari kunyanya kurwisa kuti chavari kunyanya kuda chii ngavataure ndiite nenyaya yekuti ndakagara muvhireji mandakanzi ndakaita zvokuuya ndini mwana womuno ngavatore munda ndotsvaga pamba akabva kumozambiki chero ari muno muzimbabwe mwana wangu uwira amen hatina kuzokudzinga munhu ibvundo redu anzwa kana uri munda wevhireji watikangopiwa dzichimbotandarai muri apo kana vachibuditsira vachiti inini ndindine vabereki vari muno saka pana vanoti inini handikakutonga ndakaratidza kuti ndinosaidi here aiwa hainini pamukatonitonga ndaitotarisa kuti zvichanatsa kundichinjira zvakangochinjwa pakuya kumba nokudzokera kubhedhuru kwanga atiza zvimwe zvese inini havana chakachinja zvokutoti pamakatonditi chimbosiya uku umboita zvepamba zvakatondiremera kuti ndogona kunosiya kunhu kunozodza pfungwa dzangu tichienda kunhu kunotambudza pfungwa vakagongoendai panze panyaya yavakomana vegozi ndaona ndavatora nguva tinge tichitokumbirawo kuti takauya kwakuru tagadziriswa kana vakuru vari kumberi wezinini havana pandironetsana naadzimai
ndakaenda kune hama dzangu ndakataura kutadzirwa kwandaitwa nauyu. Ndinotaura inini kugona kwangu. Saka tichinge tichitaurawo kana vanhu vanoda kunzwa nyaya, ngavanatse kunzwa nyaya kuti nyaya yekutambudza mhuri ndeipi, wotibatsirawo. Kunetsanawo vanotanga gore taida vana 4. Gore negore kana mapurisa ndatomboendesa. Saka gore negore tinongosangana nazvo. Kwandiri hazvisiri zvinyowani, ndakutongozvigaruchira kuti ndo upenyu hwedu. Muraitirika timubvunza hanzi bonde tikakubata-bata unopa na saini yekufunika. Changamira kubata unobata. Munhu anokutsitsirira zvokuti uno haufeme. Yei, unyarara ikandiendere mberi nebasa. Wati wewe kana mukarara mese akakubata kana akaenda pamusoro pako hauna kana time yekufema maitirano kuti zvaanoita ndezvekuti nhengo inenge isina simba. Saka kana ukabata zvinenge undosvika pakubatwa nehope. Kurara kwataita kubva patikabva kuno aiti nhasi akarara mumba mangu. Mangu anoenda kurara kushopu, kumukadzi ari kushopu. Ndo maitiro ataita kusvika pari nhasi. Madheti ndakatonyora nemarariro ataita. Saka mabi angu simba haana. Simba haana. Pana pano nyaya yekuti musi wa 15 October naye makabata akabata mundiwe akakubata iwewe nhengo yacho yanga isina simba. Right, tugenda tenda musi wa 20 October ndizvo hapana pakati nguva dze11 okuro idzo kusvika ngeze kusvika pamba 22 mukabatana futi 24 ndo mazuva aiuya kumba ayo asina unyorwa anga asingauye kumba 24 ndo kuma12 kurupa akasvika 26 havana kuuya kudzoka kumba 29 ndipo vakadzoka kumba kuma 11 okuroku. Alright, tichada kuenderera mberi nokubvunza iwo neimwe nguva here unombotambawo naye uchimbata kugara kwese uku ndomararamira achinoita. Asi kana vachinge vaita mukadzi nokuti ndakaroorerwa mukadzi wokutanga pavaiva nemukadzi ini ndindaishungurudzwa kuti vawane kuenda uko. Ndakazonzwawo akuenda akazotukawo akati wajera kundirara kamwe chete ndakajera kurara kwaka 11. Ndopa ndakaona kuti ngondambudziko tinaro tese. Ndopa ndakaziva kuti havakwanise kuti vakadzi tungwa imwe chete. Saka kuti ndivazive kuti ane girlfriend ndinoziva neizvozvo. Mumba havakwanise kuzvibikura. kupanga achiri kuita asina girlfriend aiwa kana asina ivo anenge atori right akangoita girlfriend chete. saka iwe sekuona kwako uri kuona sewe forward upenyu hwako upenyu hwakaoma murume achandisa asi asi kukwanisa kutaura nokuti akasike kutanga. Ndofunga dzatova 4 times zvaari kutaura kumapurisa ndakukwanisa kubatsirwa nokuti mabi angu anoenda kubhadhara mari inde ndisina mari zvotitsitsirira kumadziva akaramba kuuya 2 times dzese kutoya kudare kuno ndakatabvawo nokuvhireji vakati nyaya yenyu murume nyaatongeka chiendewo kudare pamangakwanise kukubatsirai. village rinotishwa here hatongekewo ndizvozvo virani village racho ndirani village racho miriyoni simukaite iwe uri mukomiti here tuudze tinzwe tuudze tinzwe tungamiri ndindirega ndakavatonga vanokwana kuita kaviri mukadzi ashiuya kutorara kumba kwangu siku asisiya mwana kucheche ndakabvumuka kusene ndakatipo mwana arara kupi zvikanzi mwana ndarara naye handitere munhu ndikatoka akazvisunga unoita sei usingatsvage munhu zvikanzi handinabasa nazvo uyu ndakamuchidzokera kumba akati handidzoke ndinorohwa imimi endai motora mwana ndakazoya ndakamutora ndakavatonganisa nyaya yacho ari kutaura iyoyo yokuti murume hai haana simba vakati ndineneta kupomera saka kana kubisungakuite
Hapana zvangaite ndienda nemero. Ndopandakatonga nyati vatanyarara. Tamsisa chaiko. Akandikirikina akazamwa mushonga mukumwe vamborama. Aenda kwarara mukadzi achena adzoka. Akachema musodzi akabata mwana mubhodhoro mushonga unokumisa mwana ndozomwa mushonga. Takamukomba zvakare akadzokera. Kutozobereka vamwe vana vatatu ava mumashure. Anga vatomboramba. Saka apa nyaya yacho yadzokera zvakare chiyamina aneta. Akati haazokudeke. Murume akangwara. Ano masende akuti yabaiwa ngaitese. Ngaibude saka hatigone kuitonga. Saka tamboisawo kuna kuti vakuru ndivo vanogona kuchakanura kana kutedza. Saka izvo statement yamunobva nditobata mazwi mataurire munhu. Inini ndinotonga madzimai kana kurara unoraramuka kwangu. Saka iyi taitadza iyi. Amai ava. Ndautaura kuna adzimai vangu kuti ngavachenjere kuputsirwa kushanambira. Izvozvo yekutoti muzukuru wakarambwa wepamupamwe nenyaya yekuti pane kalife kari nani. Saka ava manje azva kutaura ndabva ndatomwa nambuya. Saka anditombova ndakada pakutotonga nenyaya yekuti vane makuhwa. Ikomiti netono makuhwa yandinotoziva saka ndivane pamupamwe. Saka zvava kutaura izvi kunyepa. Saka naadzimai vangu ini nditorada ine nditori padhize navo zvese zvinauza kuti kugadzira nyaya. Chimbomina ndoda kutaura chikwadi. Ndoda kutaura chikwadi. Ava amai ava vano makuhwa. Varikupesanisa musha wako. Unovimba here kuti ndikakuti inini miriyoni akauya pano titaura kuti unogarika naye zvakanaka. Weza asita kundtonga. Saka ambuya futi vane imwe yanyaya vari kukuitira kuti vada kuti muzukuru wavo akarambiwa futi pamupamwe. Ya ndizvo ndakuona because mudare rebiri kai idare rangu naadzimai ndiri avo dai vakambonditonga ipapa dai vakauya kudaro ndichitokuendera newe mberi. Saka muzukuru wavo vanoda kuva vana kuuya afuska apo vaititekowo because muno upenyu hunenge huri pushi yacho yakanyanya aizi anotangira ipapa pushi yacho chaiyototi nditosurudza naadzimai vangu andiro mhuri nawo zvizvo zvauri kutaura changamire ndiro ana 4 vakasvika vasina kugoendwa nenhengo yekutaurwa nezvacho. Ingadai nhengo yangu ichida kuda sina mhuri pamba pangu inini kana mudzimai andaidara naye kutomufonera ndotaura kuti murume uyo ari kuregererwa. Girlfriend rinoita cheki nemunhu kaasina zvangu. Alright. Ndazvinzwa zvese zvandakuda kutaura kuti nyaya ichapera. Ndakunga ndogona kuipedza nhasi. Ndine zvikonzero ndine zvinhu zvandakuda. Ndinyorere tsamba iwe ende kuna sabhuku. Auye ne7 committee members dzake. Tosangana musi wa 13. Kunaya kwemvura kana kusanaya kwemvura ndovada panapa. Nditange ndaona kuti uyo mukadzi ari kunzi anoguhwa chokwadi here ada kupaza musha wangu here. Ndichiona futi kuti uyu chubhu yacho ari kukombera isingaguti iri kuguta here. Kana ndaona zvakadaro asi ndine urombo mutuku wako chi nyati ndine urombo kuti mukazowanika muno mhosva muri kutongwa. Manzwa muri kutongwa nyati. Ndokukumbira kuti kana muchiita zvimwe motombochinja panguva diki iyoyi kusvika vanhu vevaita sei vauya. Because kufamba kuchaita vanhu 7 committee member pamwe chete naiwo anomirira madzimai vachava vese pamwe chete vachazobhadharwa nemi. Chakutongai zvakaomarara. Changamire auka. Aiwa tatopedza napo. Chitendera kuti kana kuti vanongedzera chireke. Zvamambo. Chivasiya vakadaro. Manzwa. Mukadzi wako imbomutarisa. Wewe mutarisa. Mukadzi wangu. Bise tuko anoshorekaero. Aiwa. Saka ndiri kuti inini iwe musikana judgment ndatova naye kutanga. Mwanzwa uri kuzvinzwa here? Ndare mamambo munoita zvese. Pano zvandinoona handiti mukuona kuti ndasvedza mwana wanga achita 2 years asina bonde. Ndinobheki kuvabereki ndaona kuti kushungurudza. Ndinogura muchato futi mutemo unotendera. But handisida kugura muchato wako. Uri kuzvinzwa here?
Hai mamuzugura but unotogurwa nevavakidzani. Saka inoda kuti ndagadzira unoti ada muvenga ada kupinda nopapa. Asindakapaona kuti inindo inasanda paona. Saka ndoda kuti tisangane musi wa 13. Chove wazinzwa iwe. Asi ndoda kuti zvinoenda kutaura inononyara. Unopa mupa kutaura. Pandikuda kutaura changamire bukura ngi. Ndaenda ku scan. Ndakanyanya kuremerwa semaremero andikuita izvo. Ndinobvina katatu pazuva. Saka izvo ndinofamba netsoka ndane 3 times ndichapana. Saka ndimbozvikwanisa kufamba ndichifamba chete ndichiuya. Don't worry, say minor issue. Wati uri kufamba netsoka uchiuya pana. Ini ndakatoomerwa nokupenyu nokushaya mari. But iwe ndichakutsvagira mari. Asi uyu chikundinetsa. Ndatomuka kuseni. Adzimai twe ndakakudare. Ndine bike riri panzama. Ngatitende pabike tende kudare. Saka ndosangana umberi. Alright. Saka ndobatsira chitera ndinoda kutaura newe. Iwe wena? Ndaya mama ina baba. Alright. Amai na baba simukai? Handisati ndakukudai ndichakudai musi wa 13 mazvinzwa. Tuwirana. Zvese zvikuitika ndiri kuzvinzwa. Sindokudai musi wani. Parikuya komi tokudai musi wa 13. Tuwirana. Amai na baba vachaenda vega. Iwe musi wa 13 nhasi uende nomukadzi yeye. Ndotenda naye. Chirikundi kwati ndambe changamira nyaya mududu. Mududu ndio mukadzi womunhu wakatora. Mukadzi wakambodana naye gore rakapera. Saka mududu vakapiwa mududu pakaya vana marimwe zuva. Vakati tatumwa mududu namama. Na mama anzi baba vakuya kubva kubasa. Musoji. Saka mududu ngauchiuya. Uye mududu wacho uri panze woyo. Saka ndikukwire nokuti vanotori nechinangwa nawo nemukadzi iyeyo. Haana murume izvo murume akarwara. Alright, ndazvinzwa. Changamire pamusoro. Anomuona mukadzi uno. Gore rakapera ndanotemesana devo. Iye pandikuti vati vari kundigadzira nyaya kana ivo vasisada kubva kuna natezva kusvikaona naadzimai ngavanidze pafera. Gore rakapera vakanditsvagira nyaya ndotemesana devo. Ngomira mchana. Imimi zvekutaurika yaiwe tezvara. Newe mbuya. Zvekutaurika muri kuzvinzwa sazvi zvenyu. Nyarara. Tosaka musi wa 30. Ngazvichengetwe mudundu. Mazvinzwa? Chete. Gore rakapera uyu akaenda unomwe munhu akataura kuti murora wenyu ari kudara nemurume wangu. Murume akakandingane demo. Avhundwa ashaya hombo murume akangoti ende munopesanisa. Gore izvozvo kukupai phone number dzemusoja iye. Kutomufonera kuti bhaiki rako iwe riri nani wakari pani. Andotaura kuti ndakari pandingi nechikonzero chekuti chokuti. Alright, ndazvinzwa. Kwete zvauri kutaura kuti ndakapiwa nevakadzi magaraji chete ngoti murume asingaite bonde mumba nezvashanjere. Chimbomira katitaura. Iwe uri murume akasvika. Chimbondipai nhasi ivava vambuya pfugama avo vachiti murume zvakazoti ndoenda nawo mumba ndovatirai apa ini nadzimangu ndoenda bonde andobonera munhu mukuru ndomunyari ndoenda bonde andenda bonde riwiki kuroya kupupura ivo bhozi ambuya vavaga chavari kutsvaga pandiri ndazvishaira munhu mukuru anoda mungonyarawo mungonyara munhu kuisa mushawana vadiki chiri mwana mudiki naza ndakura zvokutoti vanoita tekiteki munhu ane vana vake vari kufoshora nunyarara. Ndiri kuti inini zvandakutaura ndazvinzwa. Ndati kudare unouya musi wa 30 musikana wazvinzwa. Kumba kwaunogara isusu mari yebhazi tinokutsvagira wazvinzwa. Tazvinzwa. Mududu tuite chikomba uitewo chii tazvinzwa. Unodzokera bheki kumba ikoko iwewe. Imboenzerano kacheche tione kuti tinendepi. Wazvinzwa. Shoko rabuda kudhara kapanapa rokuti pai uya akauya muri kumuti muuyi ndoshona yake yarikedza kureva. Saka timbomirira. Wanzwa. Iwo mududu wechikomba iwo enda nawo. Kwiri wende nawo chikomba chikubata uripo neboyfriend nyara iwe nyara chete. Tazvati kutaura aiwe nyara iwe chinyara ndiri kutaura. Wozi watadza kumutakura mududu. Ram iwewe kana une $2 bora. Ndina cent. Akatoiva. Ndio petu nacho tazo ndakawatakurwa nikopono. Koma banana unaenda uchimtengera chiu fundi wako. Murodi. Se bike nenda kutongodzera mafuta kuti ndikumuzosvika tichisadza. Alright. Iwewe chisingamende itenda izvo zvikumba. Kusangana musi wa 30. Apari pamwe pasara. Pambasara ba? Right. Imishangame. Tiri metesi. Hapana zvokuti tinozvinga. Uyu munhu mukadzi. Anditi kana.
imi chaiva kapinda mumba menyu mune mudzu mubhedhuru chaivo chinonzi bonde pfungwa hatitika makasvika pane mamudzu pasina chiri kutoitika kumumbi yako onde racho rinonetsa ndingapinde bhizi ndakapiwa mukadzi wokuti inini aita kuti ndipike yapikewo ndozvipikisa ndegana ruoko rwangu ringapikisa inini saka iye mukadzi yei moziva sei kuti kwatikuenda kubachinja zvinhu zvamuri kumudza ari kusvika kuzviita kwandiri because inini ndatotsvaga foni yekutoti kana iri vhidhiyo da kutomboisa mumba ndoziva nemavhidhiyo muone kuti zvatiri kuzvinhu zvaakutaura nezvakuita zvikuenderana ndizvandakumbira because ndinotichikamanyaya yekuti ava rumbogadzira no enda unotsvaga foni yevhidhiyo ndo hama yako village rese ari kude aiwa because handina hama iwa nehama chaizvo ndatosanoswa 13 asi uda kuti ubatikane wanzwa mari iyo ndichakupa $5 pana ndasimuka ndichambosiya nyaya dzitaura ndichatsvaga $5 mumota mangu wazvinzwa ndokupa muri vana vangu mese kana iye mwana wangu udza muti mama anowana urudu ndati indakatotoka kadhi rangu ramakati muenda roda kuzopa mubayiro indakatoenda kuti mubayiro ndiri kutouda ava vana kuenda ndakati anhere mudhudhudhu futi saka wangati munhu kana achigwara kutanga pamudhudhudhu onzi ndiri kurwara takaenda kaenda kuzasichedzungu handigari kana ndichinzwa dzungu saka maida kunditi asi miraimbai ndibvunze apa unosvika here yakumbana mudhudhudhu apa pfungwa dzangu angwara ari paudonheze unoenda muchana asi kumba unosvika zvako kumba unosvika no problem tamutsvagira mari ari kuwana mambo tvandiwari vazvinza ndazviona izvo mubayiro ndaona mubayiro ndinawo but ndikumira kuti iye ngawaendera kati manje auye kabhozi anozoti pano ngawaya sande motikari yangu inopeturu ndokupai drive aiwa ini ndakatestiwa pandikaipai ndikana ndatotestiwa aiwa mese ndoda kuno kutestisa inini mese makadhi enyaya pamwe unobhadhara mari ndoda kuno kutestai mese munoenda pano sande pamune yakuti munokurudzwa kusvika pano ndokupai motichatuma drive munotestwa manje munonono aiwa ndotuma munhu wadzikwa ndotuma munhu imi madhara sande mundiudzeka kana ndikanonoka ndotumira motikari inenge pana pateisira peturu unotestwa vana zvotestwa smart chiendai panze mugotandara mundi kana ndabuda pana pachabuda 2 minutes ndikutsvagirei mari panze ini munditsvagira ati mutsvagira kuti toti ndiye ibata madzimai kuti handiri panze aiwa batwa nomurume zvose zvamunoona panyika zvinokupfuura muyedzo ingadii vanoba vakawanda anobatwa achiba musiwo ndechi mbavha vanoroya vakawanda anobatwa achiroya musiwo ndechi ndiye muroyi saka dhondwara haikona kubatikana nemamai nani tosakana musi wani wa13 motaurawo zvikumuona tosakana ipapo asi ezvino asida kuti utaure mukataura teerai munzwe mune munosaiti timirirei komiti iuya sabhuku auye taurai motitaura kana kwataakaenda takuudzai kuti mutemo wedu panapa isusu madzimambo tikapuwa masimba napurezidendi rokuchatisa 2 tino masimba ekugura muchato muri kuzvinzwa but hatikumbidze kugura tisina kutarisa zvatotarisa kana musi wani wa13 munouya kana maona zvanonoka pamberi pacho mukwira dare repfuma Abuela.